Kona isu chirimwa chemapfunde chirimwa chiya chekuti varimi vakawanda havadi kunge vachichirima kunyanya kuye kune mvura yakati wandei nokuti vanofunga kuti chirimwa chakananga chakauchikwa chakanangana nenzvimbo dzine mvura shoma. Asi tinoona isusu kuti mapfunde ukayarima kubva kwakawanda mvura kusvika kusina mvura yakawandisa kuya, tinoona isusu tukaibata zvakanaka inogona kupa gohwo rakanaka. Semapfunde atiri kuona aya anonzi hwedza. Pamapfunde anonzi hwedza tinoona isusu kuti chimwe chinhu chinopa kuti varimi vasade kurima mapfunde inyaya yekuti mbeu dzacho dzinodyiwa neshiri. Asi iri bvunde iri tinoona isusu kuti musoro wacho mukada kutarisa wakaregerera zviya zvekuti shiri kada kuuya ichimhara inomhara ichida kudonha, saka inoshava nguva yekunhonga mbesa. Saka nekudaro tinoona isusu kuti mbeu iyi hanyanyi kudyiwa neshiri. Saka nekudaro tinoona isusu kuti ikarimwa kune nzvimbo dzine mvura yakati wandei, mapfunde anogona kutipa gohwo rakatowanda nedzimwe nguva kutodarika chibage chaicho. Pane wekuICRISAT wakaita kuresearch kwavo, mbeu rimwe gore yemapfunde yakapa 11 tons per hectare, chibage chichipa 7 tons per hectare. Saka toti yakaipei. Uyezve tinoona isusu kuti mapfunde anogona kutengeswa chero kwatotengesa, asi tinogona kugadzira hupfu kana flour zvatoshandisa kubika sadza, zvatoshandisa kubheka, zvatoshandisa kubika maheu nekuita zvimwe zvakasiyana siyana, chikafu chezvipfuwo zvedu. Uyezve tinoona isusu kuti pane vamwe vana chiremba vanotokurudzira kuti zvimwe zvirwere zvatenge tinazvo tikadya mapfunde tinoona isusu kuti tinoderedza zvirwere izvozvo. Saka nekudaro chirimwa chekuti tinoti ngatirime tochiisa futi murotation kune vaya vanorima fodya, vanorima mabhanana. Tinoona isusu kana mune dambudziko reearworm kana kuti manematodes, mapfunde tikaroteta neizvozvo tinoona kuti anobvisa manematodes mumunda, munda wedu wochena. Chirimwa chinodhererwa nemanematodes pachouya chinonatsoita chisina dambudziko rezvirwere izvozvo. Uyezve tinoona isusu kuti mapfunde tikatora tapedza kupura, tikatora zvasara pamusoro izvi nemashanga tikazviisa muyuria, mugomba yatoti urea treatment, tinoona isusu kuti tagadzira chikafu chakanakisa zvikuru chezvipfuwo zvedu. Uyezve tikada kuisa urea inonzi chii, mabiko treatment, zvakare anogona kutigadzira chikafu chakanakisa zvikuru kuzvipfuwo zvedu. Saka mapfunde varimi ngatisamatarisire pasi, ngatinatsewo marima, anotipa gohwo rakanaka. Tina Pastor Hwedza wariko kuChimanimani uko, wanorima mapfunde, kunonaya mvura yakanyanya asi wanorima mapfunde edu ehwedza aya, wanowana gohwo rakanaka. Chimwezve chatogona kuona kubva apa, maputi atoti kuchibage togona kuwana maputi akanaka ane munyushi anonaka kubva kumapfunde ehwedza. Tirikuona 4 armyworm inodya mapfunde. Tirikuona isusu kuti mashizha anaya akanatsodyiwa nyanya iri. Muri kuona akadyiwa ne4 armyworm. Saka tichiti kune varimi patenge tichitenderera kana kuti patenge tichiisa mushonga we4 armyworm kuna ana chibage tine mapfunde wana mhunga, ngatiisewo mushonga we4 armyworm kuitira chibage mapfunde edu asadyiwewo ne4 armyworm. Zvinhu zvatenge tichikurudzira kuti tinge tichichenjererawo mukurima kwatiri kuita, sekuona kwamuri kungoita kuti zvakadyiwa zvakati wandei.